Vadikani vateereri nevatariri hanzi vane shoko ravakatumwa naro. Havadi kurichengeta vega, varikuda kuti murinzwe shoko. Neniwo ndo randagarira. Ero shoko tipei. Makatumwa neshoko, makatumwa neshoko, naro fambai naro, kunyika dzose fambai naro. Makatumwa vabati, makatumwa vabati, naro fambai naro, kunyika dzose fambai naro. Kwamai chisamba maenda ere, vanzwa ere, aiwa tasiya variko, vachingoparidza tavasiya variko. Kumondoro masvika ere, vanzwa ere, aiwa tasiya variko, vachingoparidza tavasiya variko. Kuzumba maramba pfungwe, vanzwa ere, aiwa tasiya variko, vachingoparidza tavasiya variko. Makatumwa neshoko, makatumwa neshoko, naro fambai naro, kunyika dzose fambai naro. Taita chirangano, taita chibvumirano, kumbira sungano baba tatenderana. Ndizo ere baba, ndizo ere baba. Aiwa nyengetedza moyo yakaoma, woti kudenga rashe muchandogarika. Naro baba, naro ere, kadzose mambo. Kwamai chisamba masvika ere, vanzwa ere, aiwa tasiya variko, vachingoparidza tavasiya variko, vachingonamata. Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi tiri pachikuva chemhemberero. Kuno kuZimbabwe tinotora vanhu vakasiyana siyana vari kuita zvinoshamisa, vane zvipo zvakasiyana siyana, vari kuita ndima dzinokufadzai. Nhasi muchazonzwa kuti tina nani. Mumwe wavo ndiye wandichakurukura navo, asi vamwe vacho muchazovaona vachiita zvavanogara vakajaira kuita. Asi hatigonopinda muchikamu chanhasi tisina kutenda vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kukurukura pasi pose. Mike Samba Show is powered by Dande Mutande. NeDande Mutande zvinoendeka. Tinotenda zvakare vakatipa musha watakagara iwowu waMambo Space Creatives. Tendwai kwamuri ikoko. Makadiko mwanangu? Tiripo makadiko Dr. Aiwa, ndinofara zvangu. Kwakadikwa bviwa? Kwabviwa kwakanaka zvikuru. Aiwa, tinotenda. Imimi ndinoziva kuti makamirira group kana kuti boka renyu rese, asi hanzi imi kana muri imi muri kutaura ndimi mutumwa mbonje, hanzi mutumwa hana mbonje handiti ka. Saka ndingade kutanga ndanzwa kuti imimi munonzani, makabva nekupi, nokuti tinoziva kuti kune mazita akawanda anouya, mamwe ndiye madunhurirwa. Imi ndikati zvisumei kunyika, ndimani? Zvakanaka. Iyi ndinoitwa Mamrod Magaya. Ndinobva kuMondoro, kunyika yaMashaya Mombe. Ndokwatinobva, tingangoti chikwata chedu vazhinji ndokwavanobva. Makasarudzana paukama kapo? Zvakangoitika paukama. Zvipo zvakangowira paukama. Aiwa, ndizvozvo, nokuti dzimwe nguva dzinza rinozvarwa rakabata chipo chacho. Ndizvozvo. Basa renyu ramunoita rakuunzai pano nderei? Basa redu ratinoita isu nderekuimba music yechipostori. Tisu takatanga nayo. Nhasi
muchinzi chii zita renyu? tichinzi vabati vajehovha. Vabati vajehovha. Ndizvo zvoshe. Aiwa, tinozvitenda chaizvo. Munoziva kuti kareko kwaingori nemasangano kana kuti machechi mashomanana ataingogona kuverengera muruoko. Iye zvino zvawanda chaizvo, nemiwo masumudzira sangano renyu nokuimba kwakanaka. Sei makasarudza zita iroro? Rakabva kunani? Nekuti kana muri chikwata ka mungangofunga kuti ari panobva taiwa vabati vajehovha, vabati vajehovha. Rakauya sei? Kuuya kwakaita zita iri kwakauya sezvishamiso. Ongo. Taitotsvaga zita tese, uyu ati chakati, uyu ati chakati, uyu ati chakati, uyu ati chakati. Ndobva kwazoti mumwe musi pane ainzi Wiseman Magai akashayika. Aiwa, tine urombo nekushayika kwake nematambudziko. Iye akati achigerwa mubhabha shop. Munhu aimugera ndiye waakabvunza, shamwari tine chikwata asi zita ratinetsa. Iye ndobva kuti aiwa munonzi vabati vajehovha. Bhabha. Handiti muri kuona kubata kwaMwari. Kubata kwaMwari, nokuti izita rakaita serabva kungirozika. Munhu wamusingazive ari kutoitawo basa rake, asi regai nditi neniwo akakupai zita rinokodzera chaizvo. Tinotenda. Nziyo dzenyu idzi munowanzoimba kupi? Nekuti vanhu vese tinombofamba nezvikamu zvakasiyana siyana, vedance hall, vezvakadai, vezvakadai, vechichi, vane nzvimbo dzavo dzavanoenda. Imi munobata muri kupi? Isi tinobata tiri kumachechisi akawanda. Ongo. Nekuti nzvimbo dzedu dziri kubata machechisi ose. Hapana chechi yatiri kusarudza ende hapana chechi iri kutisarudza. Machechisi ose anotidedza. Imi munofunga kuti chikonzero ndechei? Ndinoti kushamisa kwaMwari. Nekuti ukaona muZioni achinemba kuRoma kushamisika kwaMwari, zvishamiso zvaMwari. Ndozvatinoita isu. Hatina chechi isingatidai. Kwese tinoita. Ndizvozvo chaizvo, ndiko kunonzi kunamata vadiwa tariri nevatereri. Nekuti kana tichasarudzana kuti ini ndiri muAnglican, ini ndiri muHwisiri, ini ndiri muPostori, nzira yatiri kuenda iri imwe chete, baba vari kutaura pano kuti aiwa, ikoko kwatakananga kudenga ndokwatiri kungoshandira, saka tinongoshandidzana pamwe chete. Muchikwata menyu muri vangani? Muchikwata medu tiripo 13 ezvinezvi. Makawanda. Tiripo nekuti kune vanotamba tinavo muchikwata, kuzoti vanoimba, saka tikasanganisa namba yedu iri pa 13. Ndizvozvo. Ndai ndichida kuziva kuti munosarudzana sei, nekuti mataura kuti mune zvikwata zvakasiyana siyana. Vamwe ndevehosho, vamwe ndevekuombera, vamwe ndevekudini. Asi kare kuti tichakura taimbonzwa kuti mapostori aridze hosho. Zvakazovandudzika sei kwizvi? No, mapostori anosiyana. Asi isusu takagara tichita sei? Tichitongoridza zvedu kwedu kuchechi. Kongoma munoridza here? Nongoma hatiridzi. Munoridza hosho chete. Aiwa, tinozvikudza, tinozvitenda. Nekuti kana muri kupanana mabasa kuti ava ndeve izvi, ava ndeve izvi. Saka tinoona dzimwe nguva vanhu vanotaura kuti dzimwe nguva vanhu vanonetsa. Kutofudza mombe zviri nani pane kufudza munhu. Ndiri kuona kuti muri chikwata chakakura. Zviri nyore here kufunga zvakafanana? Zviri nyore here kugaroona muono wakafanana? Kungoti zvamataurana ndizvozvo, zvamataura izvo ndizvozvo. Panomboita kakupokana here? Panomboita kakupikisana here? Panombofamba sei? Sevanhu hamufunge zvakafanana. Mumwe uyu ane mafungiro ake, uyu ane mafungiro ake. Ongo. Saka izvo zvatinoita mitemo yedu yatakawirirana. Tikataura chinhu tinotochiita mavhodzi. Kana watodyiwa, aiwa usaite nharo. Saka nyika yakadzidzisa zvakanaka zvemavhoti. Izvozvo zvemavhoti zvakanaka nekuti zvinotipa chokwadi. Nekuti kunyange muri 10 ukaona masara muri vaviri rumwe rutivi, vamwe vaseri uko, aiwa, zvinoreva kuti unenge wadyiwa. Konziyo dzamunoimba idzi, munonyora mega mashoko here aya? Anouya nemweya here kufemerwa? Kana kuti mune ndima dzamunotsvaga mubhuku dzvene rekuti mozoimba? Imi mipostori yenyu inoverenga here Bhaibheri kana kuti mune rimwe bhuku renyu kana chi? Isusu tinotoverenga Bhaibheri. Tinotoma Christians. Ndizvozvo tinokutendai. Tinotoverenga Bhaibheri tichinzwa kuti zvinoenda nekupi, tinofanira kuita sei. Saka padzimbo dzedu idzi tinotokota mavhesi mubhaibheri. Ndizvozvo. Hatingoimba kungoti tazvinzwa zviri kuimbwa nananhengi
takunoimbawo kugroup. Zviri kurevei? Zvine chekuita nekurumbidza Kristu. Kana zvisina chekurumbidza Kristu nazvo, kunyange zvichinakidza sei, hatiimbe. Ndizvozvo chaizvo, aiwa, tinozvitenda. Mumazuva akapfuura aya ndiri kuona kuti makuitawo zvinoitwa mumwe vaimbi yavanoti makolabhu aya ekubatana nevamwe vaimbi. Ndakaona pamwe akambobatana naJapreza, muimbi wedu uyu ane mukurumbira chaizvo. Mukabatana neumwe muimbi wedu zvakare ane mukurumbira anonzi Winky D. Handizivi kana muine vamwe zvakare vamakambobatana. Makuzviitirei kana kuti munozviitirei? Izvi tinozviitira kuti isi hatisarudze munhu. Tinoda kuimba nevaimbi yese. Chatisingagone kuita kana tiita kolabhu, kana muimba asingaimbe gospel, hatikwanisi kunoimba zvake zvekunyika naye. Tinoda kuti kana tichiita kolabhu, ngaauye tiimbe gospel naye, nekuti anofanira kurumbidzwa neMwari. Tinofanira kurumbidza nayewo futi. Uyo ngaauye tirumbidze Mwari tiinaye. Aiwa, mari dzenyu ndaida, inouya yakawanda. Inouya yakawanda. Asi vadiwa tariri nevateereri, tiri kutenda vaimbi vedu vanoimba zvakanaka zvine mukurumbira. Kana vachimbouyawo kushoko vachitiparidzira, naivo vachishumirwawo, ndinoona kuti ropafadzo inoramba ichingonaya kwese kwese. Ndinoda kumbopinda munziyo dzenyu. Ndinoziva kuti nziyo dzamunoimba imharidzo pachezvadzo. Imharidzo pachezvadzo chaizvo. Makamboimba yamakaimba naJapreza yekuti makatumwa neshoko. Ngatimbopindai mairi tinzwe. Ndizvozvo. Ehe. Yaitaura kuti vabati vaJehovha makatumwa neshoko. Saka yaibvunza nzvimbo dzemuno munyika yedu yeZimbabwe. Tozobvunzawo kuti uko maenda here, vazvinzwa here? Uko maenda here, vazvinzwa here? Ndozvataitraya kuudza vanhu kuti tiri kufamba, tiri kuenda kwese kwese kwakasiyana siyana tichiparidza shoko. Ndizvozvo mashoko akanaka amuri kutaura, nekuti munoita senhume. Kana nhume ichinge yatumwa haingoda kutaura nevanhu vaviri vatatu. Ndizvozvo. Tiri kukuonai munoimba mumaredhiyo, mumasaisai, munoimba munzvimbo sei mafararira pese. Ndo zvinoita shoko raMwari. Jesu vakaparidza 3 years chete. Kana mukanyasoverenga shoko raMwari, vakaparidza 3 years chete. Toya apostori chave kutanga kwari 12 chete. But pasi pese parendengendeka, nyika yese yadira, hapana asingazivi Jesu, kunyange asingamudi anotomuziva. Ndizvozvo chaizvo, ndizvozvo. Kana mharidzo ine simba, inofamba. Nekuti munoti imi vadiwa tariri nevateereri mungati makuhwa angakunde mharidzo here, nekuti guhwa haritane kufamba. Karikataurwa pano nhasi noswera rakwagutuko. Dzimwe nhema dzatinotonzwa kana pamasocial media apa dzinenge dzakwese kwese, asi dzisiri dzechokwadi. Dzikangirozi ndo yenyu naWinky. Munoidzikisa sei Ngirozi? Winky, mukoma Winky vane maonero anga vaita. Kuti Ngirozi ngaiti sei? Idzike. Nekuti pese patinoverenga, pakasvika Ngirozi chete, pane zvaitoitika. Jesu wavigwa mubwiro. Ngirozi ndo yakauya ikabisa dombo ikakanda, unobva yarigarira. Ndobva yatanga kuchitoudza vanhu kuti aiwa chidzokera henyu kumba, amuka. Saka Ngirozi painenge yasvika chete kunzi yasvika Ngirozi, haingosvikira mahara. Vadiwa tariri hero shoko. Kufuka kana kuwarira, kuti hanzi kana madana vatumwa vaMwari, panooneka chimwe chinhu. Panooneka chimwe chinhu. Tinoziva kuti dzimwe nguva munoti kana pakauya vebhora apa, panosara paine nyaya yakati. Pakauya vecricket apa, panosara. But panapa vari kutaura kuti kana tinge tadana Ngirozi, panosara pane mutsauko. Mutsauko wakanaka. Maimba anouya narini? Anouya narini? Maida kuti kudii? Pane inonzi anouya chete narini, masongs maviri. Ndofunga iyo yakanyorwa zvisiririzvo. Itaurei zvenyu. Anouya chete. Kana chitoti chete ka hazvikoni. Uri kuda here, hausi kuda, paJesu ari kuya. Dzataireva ipapo. Tozeya pakanzi narini apa. Narini kusvika narini, kubva narini kusvika narini. Hazvina dheti. Jesu ndiJesu. Haachinje. Mangwana nezuro nhasi
ndiye narini kusvika nekusingaperi sekutaura kweshoko. Ndizvozvo mashoko makukutu emharidzo, nokuti vabati vaJehovha vanoteedzera zvechitendero chechikristu. Tinokudza zvitendero zvese zviripo, asi nhasi tine makristu. Ndizvo saka tiri kutaura pamusoro pechitendero chechikristu. Mukauyawo musiri vechikristu, tinotaura zvechitendero chenyu, nekuti tinoziva kuti munhu wese ane chikonzero chechitendero chake, chero chichikurudzira nekusimudzira wedenga Mwari wedu. Hanzi kana nguva yakwana zvichanaka. Munoda kuti kudini kumunhu ari kutambudzika panguva ino, pamunhu ari kupunyaira nenhamo dzakasiyana siyana, imi muri kuimba kuti kana nguva yakwana zvichanaka chete. Ndizvozvo. Kana nguva yakwana dokta, zvinhu zvese zvinotoita zvakanaka chete. Nekuti inokwana sei? Munhu anonzwa sei kuti nguva yakwana? Zvinongoitika zvega, wega unongoitika unongonzwa kuti nguva yakwana. Zvakafanana nemudzimai akazvitakura. Kana nguva yatokwana yakwana, hazvisina reverses, takutowana upenyu utsva pamunhu iyeye. Saka ndo zvataida kutraya kuratidzana kuti pane mumwe munhu asina hope neupenyu. Anotonga kuti zvazvatodai hapasina. Ndo zvati kuti aiwa, ngatimbodzokera kumashure tichiona vemubhaibheri. Josefu akatotengeswa nevakoma ambokandwa mugomba, ndomva azobuswa kuti aiwa ngatimutengesei. Iye Josefu ndiye akazovanunura. Nguva yanga yakwana. Ndobva zvanaka. Asi iye paakadonha imomo anga afunga kuti zvapera. Zvatofarana. Nekuti akatombokandwa mugomba kuti afire chi? Imomo. Ndobva kuti aiwa ngatimutengesei kune vavo. Nyamiswa kutotengeswa ikoko ndokutoponesa vanhu. Ndizvozvo chaizvo. Ndizvo saka muchinzwa kuti Magwaro Matsvene anoti zvese zvinhu zvinofamba zvakanaka, zvinofamba mukunaka pane vanoda Mwari. Nekuti dzimwe nguva zvauri kusangana nazvo nhasi uri kuona sezvinovava, Mwari vazvivavisa kuti zvigonakisa pamberi apo. Handizive mudikani kuti iwe unozvidayira here kana kuti kwete. Tinongoti hero jira kufuka kana kuwarira. Ndewe minana. Ndiani weminana uyu? Nekuti minana iri kuwanda kaugu. Tiri kuona vamwe vakataura hararara, reza yashiri, hararara, danda ranyoka. Ndo minana yamuri kutaura here? Kwete. Sitiri kutaura minana inoitwa naMwari. Nekuti vanhu vanofunga kuti minana kungobudisa mvura apa. Aiwa, munana. Kutofamba kwangu nekuuya panapa, munana unoshamisa dokta. Kuti mutovepo muchindibvunza zvamuri kuita, munana. Minana iyo yose minana iyo. Yekumutsa vanhu iyi minana. Isita pai takaimba kuti Jesu pamuchato wekana akaita kuti ndopa akaitangira minana yake. Asi minana mizhinji yatira kutaurira vanhu munyika umu ndekuti pazvimwe zvinhu zvinotoomera wozofunga mangwana kuti but pai ndakabuda sei kuini asi ndatokumhiri kai. Minana iyo ndio yatotasa. Minana inoitika everyday patinofamba, zvatinodya, zvatinoita zvese. Minana pane mumwe ari kutadza kuzviita, saka wazviitirwa waitirwa munana. Mashoko echenjedzo. Hanzi minana ngatirege kungofunga chete kuti uchafunga pamwe unofuma wane makumbo mana kana kuti wane maoko matatu ndiyo minana. Hanzi kumuka kuhope chaiko minana. Takatarisana neminana yakawanda. Ngatipotei tichiteerera vabati vaJehovha, tichinzvera mashoko nekuti zvavanoimba zvinobva mubhuku dzvene. Saka havangoimba kuti tandadza chete kana kutinakidza kana kuzopfumbirisa mutambo wedu. Vanouya hewo hongu mutambo unopfumba, asi ngatiteererei mashoko avanotaura. Handikusiyei kusvika mandiropafadza. Ndizvozvo. Song takaitora pana Jacob. Jacob akarwa nemutumwa. Mutumwa nobva azomuti chindiregera ndauda kuenda. Ndomva ataura kuti handikusiyei kusvika mandiropafadza. Ndopakabva song yedu. Tichizoenda pana Opa naRachel. Nevaroora wake. Nevaroora handikukona. Muroora akateerera akaramba kusiyana neamweni ake. Tikatarisa pazvizvarwa zvaJesu aripo, mwana wake aripo ipapo. Zvichira kuti akaramba akaita sei? Akabatana neamweni ake. Saka handikusiyei kusvika mandiropafadza. Ndizvo zvataida kutaura. Mataura mashoko akanaka fani. Varoora vakanga vari vaviri. Asi muroora
asina kuteta Right. nokuti vamwene vakataura kuti tapindwa nenhamo Hey, endai henyu chiroorwa yenyu endai munoroorwa endai munotsvaga umwe upenyu endai munodini asi umwe muroora akati handikusiyei ndiye akazowana rugare Amen. ndiye akazowana upfumi hunoshamisa ehe ina ndinoda kuti ndikubvunzei mumwe mubvunzo yandinombobvunza vamwe ndinowanzobvunza kuti social media indinoitora semunondo unocheka uku neuku munoiona sei nyaya yesocial media? Social media yakanaka, dzimwe nguva inoshatisa kuti zvinhu unoona zvanyorwa nepamwe unoona kuti zvakanyorwa zvakanaka, vamwe vanonyatsokunyorwa nemazvo charatidza zvaitika chaiva zvine mazvo chinyatsorondedzera, asi vamwe vanozivisawo tuzukuru netumaruvawo twapasaidi kushata kuiziva nezvi. Munofungei nevanotukirira chitutsi vanozviyanika nekuti pane kutuka kwakaomarara chaizvo asi tiri munyika ine vana vatoda kuti vakure zvakanaka? Munofungei nevanoita zvokutukana pasocial media? Isinoti kutuka kwakaipa zvikuru. Tinge totarisa kuti munhu hatukwe asi kuti munhu anoudzwa kuti ona apa nepapa odzidziswa oziva. Kutuka chaiko unoziva kana mumisha matinogara matakakurira ukanzwa uchituka chete imhosva hombe kuvabereki vako. Zvino nhasi vanhu vanongotuka vachingotaura zvisiri izvo nekwavasina kuswera. Tinoti dai Mwari vatibatsira mweya mutsvene wafamba kuvanhu vanzwa kutsikana. Ndizvo zvairojera kufuka kana kuwarira, kungotukana, kungoshorana, kungoputsirana pasi. Tadii kuenda kudivi rakanaka sezvatiri kutaura pano nomumwe wavabati vaJehovha kuti kune rimwe divi rakanaka. Saka ininewe tikasarudza kudivi rakanaka resocial media, mabasa edu anofamba, zvatinoda kutaura zvinokurumidza kuenda. Mubvunzo wangu wokupedzisira ndewekuti nyika yose ine dambudziko nenyaya yemadrugs. Mhuri dzedu kupi nemuZimbabwe zvatekesherawo. Munomboimba here zvimwe zvenyaya dzemadrugs idzi? Kana kuti munombowana here mukana wekunoshumira sevashumiriwo vaJehovha pamusoro pekuipa kwaita nyika nenyaya yemadrugs? Isusu tinotoone tournament yatinoita every year inoitwa kumhondoro kwedu yevabati vaJehovha iri kutaura zvemadrugs. Tinotodedza mapurisa edu ekwamubayira ezita raP vouya vodzidzisa vanhu kuti zvakaipirei, zviri kuendesa nyika kupi. Hatina budiriro kana tisina youth. Youth ndio irinyanya kuafektwa. Hatina kwatiri kuenda kana tisina youth. Nyika inotovakwa neyouth ndio ine simba. Saka mapurisa akauya especially last year tinoita muna August kuti ipa August paholiday hero sapa. Vanhu vanenge vakatoungana kumusha kweduku. Panotambwa bhora, tinototsvaga maprize ekunopa vanhu zvatichatozopedzisira tatama takugarawo kumhondoro. Kana muchigona kutamba bhora. Totoita mateams edu, tine mateams edu 4 anzi kutamba, tinenge tine majezi, tinenge tine mabhora. Kana vauya kansela vanenge varipo naMP zvese vanenge varipo, todzidziswa nemapurisa edu odzidzisa vanhu vayouth yese. Kana youth mapurisa apedza takupinda mumitambo, vahwina votakura zvinhu zvavo. Mashoko akanaka, makorokoto nebasa ramuri kuita. Regai ndikukorokodzei. Muri kuita basa rakanaka. Ndinokushuvirai rombo rakanaka. Ndinokushuvirai kugona. Ndinokushuvirai kuti ngatirambe tichingonamatirana nekuti hanzi mudzimu weshiri uri mudendere vadiwatari nevaterere. Hongu vanoshumira nyika yese pasi rose, asi kana vapedza kwavanobva kumhondoro. Inini nemi tiri kuita mabasa uko neuko kokwedu kumusha. Ngatikopei zviri kuitwa nevabati vaJehovha kuti kana tati kwevamwe totiwo kwedu, tikati kwevamwe totiwo kwedu. Nhasi ndoziva kuti muchiri mega, ndoziva kuti pane nguva yamuchawana yekuimba makawanda. Ndinoda kumbonzwa izwi renyu. Ndingasaita mhezi here kana kubuda mututu mukasambondiimbira kuti ndinzwe kuti ndimi chaizvo. Zisa zviye mataura kuti ndava magaya naye. Manje isusu nguva yatakapinda tine dzimbo dzataimba dzedu dzechinyakare kuti akadziimba idzodzo varwere vaifamba mhani, kana mvura itaitika naye matira aiita. Saka ndokambuka ndichangoti vhesi imwe chete ndizvozvo. Kambuka kanonzi chiriko chikomo. Chiriko chikomo kure kunze kwoyo musha
kwakaroverwa Jesu kwakatifira, hatidzitye isuva. Kurwadza kwakadini wakarembera pamuti nenzira yavanhu. Regai ndikupururudzirei vamagaya. Aiwa, munoimba zvakanaka. Ndabva ndanzwa izwi renyu rinobuda zvakanaka. Padiwa vatariri, mazvinzwa ka? Zvine mharidzo zvinokutaura. Nguva yedu ndoziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tichitaura nababa Magaya vakamirira vabati vaJehovha. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata, asi hatigoni kupedza chikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vatipa iwowo mukana nemasaisai ekuti titaure nenyika yose pasi rose. My Samba Show is powered by Dandemutande. Nedandemutande mazvionaka zvaendeka. Zvakadi kusangana svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba. Nimanzi okudenga marimba ekudenga nimanzi okudenga tofara tichimba hosana tonoimbaka hosanaga tofara tichimba hosana tonoimbaka hosana hosana.